vakomanaka izvi kaizvi izvi ndo zvandisingadi manje kaizvi vakomanaka tine nguva yakanaka kudai soka munhu ndopandaka kuita zvinhu zvake zvekunonoka kaizvi mamunhu amuchitiko akupiko mukomanaka pamatara naye amheka chiti kudiko pai pai. Aiwa hamusatye zvenyuwa makarwe ari kusvika manje manje so handiti munoziva here kuti underground redu rineri hapana kana anoriziva ka saka handizvekutongwarira ka anofanira kufamba asingaonekweka nekuti zvingazomakisi maibata. Ipapo ka haurevi nhema isusu ka hatitika zvinhu zvisina basa ka hatitobori zvinhu zvisina kurongeka takazvira mhani zvinhu zvanditika saka apa kapa kana takuitana soka zvinhu zvachonaka zvinhu zvakatenga kutenge zvedamba handitika kumadzibaba mabva mangogari baba makanyarara hanziko kwakanaka here. Aiwa musatye zvenyu madzibaba makarweka ndikutofunga hangu kakutungamirwa kwatinoitwa kaningiro zizuva nezuva tisingatarisireka. Aiwa denga rinesi wakomana muchanyatsorangarira here gore riya randakakwidza vanhu ndege kapaipai ndikavaendesa ukoko. But paipai ka wakanditisa mari mufano wangu ndari kwaigoziva kuti mukati meimbe wainge kwasamukuti uri muhombe vakuru. Zvagara vanhu havanetsi wakomana hamuzi here kuti vana venyu ava vanokaramara apa kungovapa mota chete kunyanyanyanya nemafundisi. Aiwa unenge wapedza ukapa mafundisi ka unoona vachichinja magedhi. Triple C wabva watosvika kuadvocate muripowo futi. Vakomana timu rese zvaritori pano nhaimi. Yesaya yapindira hondokondo shiri yehondo handikechemeche handimechekeche koisu kudhara katakanotongwa nemasaladhi maiziya. Hi guys. Baby ungabva wati hi guys here wataneko kungodara fefa kuti mamukasedhiti garo but iwoka pafacebook nezive ndakakuona uchipopota chiti mbavha idzika mbavha idzi kudii kwacho. Sha, you must understand kuti vanhu vanototi inini ndiri muteedzeri waTriple, saka manje ndikazoratidza kuti kuno kuunderground tozivana unofunga kuti zvinoita here ndotopopota kuti vanhu vafunga kuti ndiri kupikisana nemi zveshuwa. But pa 2028 apa mukoma wangu ka toda kuti mutombonditira chekuziya maiziya because vanhu kunzokwa totofungidzira kuti takatobukana zvekudaro maiketa apa tatozopopota kapa because pa next time totofunga kutochinja zita maiziya ka kana macolors chaiwo nekuti iyi maijairira zvekuziya maiketa saka ndotofungidzira kuti uya kana nemeruni kana neblue pedu pepa maiketa. Iwe blue nozoita here? Blue pacho futi bho handiti maibata but ndisoteuka mukuru wangu mandiregerera mfunge inga ndakamira wani. Naitriple shamwari unoziva here kuti mugame iri kairi hapana munhu akadya mari seiwe kudai sowo. Funga kakuti isusu vamwe taneta up and down tichibuda munyika ka tichidai nekudai sowo asi tangodya ma0.07% chete manje iwe kungomira uko uzviti uri kupikisana nababa makaro wobva watodya zvese zvawakadya izvo. Tarisaona wakutoita kamatama mufana iwewe imari dzedu ka idzi. Imi madzibaba emimika mukwane mazvinzwa ka handiti papa muri kutolaza futi here vana vesangano vese maibata apa muri kutodya namambo futi ka apa vanhu vacho vanenge vachitotiramba futi ka isusu vachitotimechanisa waibata apa tei tichitoada futi but vanenge vachitotikandira masanzu apa hosi wakatodya futi here momuziya yawakapa GD bhara iyaya kanobondera naro futi kusaidi kuyakura. Iwe handidyi zvakafa zvega inini nyaya ingoripo ndeyekungoti iwewe gutsikana nezvaunazvo chete. We are looking into the bigger picture here. But inini amana makandiomesera mana munoziva here kuti ndanzwa nekupfimbwa nevarume kunzoku mbinga nedzisiri hanzi yeadvocate mimi ndimi vice wedu munofanira kuroorwa manje kuti ndivaudze kuti ndiri kulaswa nemhando yavo munoti zvinozoita here hehede. Iwe usachakana nditika vasi vakadaroka varamba ifunga kuti chichi ineoka hatisi kuita zanditi ndopane nyaya chena ise papapapo imadzibabaka ndasiteka tatenga majemaso nenyika mukatumo gara mapiwaka ina bhebha wangu advocate kauyo tichabopinda mukatumo iduka tumo notamba iduka arura mimi kasare muno muka muchingo umana nditika isusu amakati chingoleyana mambo. Mukuru wangu hamuna here kana whisky yamakandisiriwo zvayo kana pasite kufacebook koko vanhu venyu vari kutondinetsa asingaita vari kutofungidzira ndiri mufundisi maiziya nepainstagram ka nepatwitter maibata ka ndakangonomechanisa kuti God is in it maiziya. Aiwa mazungairwa ese kakanomhanya achiti pastor imi zviri kwere izvozvo. Rwendo runoka aiwa vachidzidzira zvakawanda madzibaba ndoda kuti kana svondo runouya muchinge maenda achika kunze mari yese yamuchatotengesa usaisende yese kachi kuyakuya kwatinogara chitumira mari handiti ndoda kuti utore mari iyoyo yese wotenga maGD bhara handitika tenga futi kamalatest vision handiti then wonomapa chikuna muti nawo kana sora handitika nagonzo futi usamusiyeka even futi zuza handiti wobva wangu waparakadakeka toda kuti vambovharira vara handitika pamberi apa kaka tozongwafundisa kuti mukuziva kuti makadya kare saka toita sei ndokuti zviite sayaimbwa
saka pesa pamuna muchitichisa nhai muchirwa dhululu zvenyu apa tichifunga kuti muri maenemies apa muna mutolaza varungu vanhu vese security rega bata kakomana kanditi ka ukaudze kuti ka handidi kukaona futi ka and this information ka must not fucking leak handiti ka shit man. Unobatani mgengo wangu mabode ndakaenda unodza nyika yese. Iwe mire papa. Yesaya nzikaika timu rangu ndandakatishuka serious meziya aucheki driving school kugesa maplace team kana mchinge mazoraga kana chida legit driver's license repapo chairo meziya tibate isusu aucheki driving school meziya tokuise ma driving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo tine maisatra zarogara kanota buttons meziya zokuti chibaya kunotora chitambika hapana zvekudzoka katutu zvezve unenge uchiketa zokuti chingosvika uchingorodaiso wovotonzibwa maofisi zedu ari padhuze meziya muno muharare CBD panamba 2 Robert Mugabe ofisi B2C meziya uyatitaure kana kuti munongobva womva meziya panamba zedu dzanenge sapaskirina zapo dzo meziya kana makuuyaka muzazokanga kuti road lulu meziya kana kokopina tombotomvera namana